Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, kufara kusangana nemi zvakare apo patinokurukura nhau maererano neuremu hwadzo. Nhasi muchirongwa chedu tinavo mukoma Kenzo sekuziva kwamunovaita. Mukoma Kenzo, sangana nevateereri. Ah, totenda kuva muchirongwa muzuva ranhasi. Mukoma Kenzo, tisingapedze nguva, mubvunzo uripo wekutanga ndewekuti zvinobvumirwa here kuti munhukadzi akaroorwa aende kubasa mumabasa edu echizvino zvino? Right, mubvunzo wakanaka, asi kupindura mubvunzo uyu kunoda kuti tidzokere mutsika nemagariro dzinobuda vanhu vatema ndokuti tigone kunyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Chekutanga ndechekuti mukadzi munhu akawanikwa nemurume wake, ende murume wake asati awana anobuda mumba muna mai nababa kuti azondowana. Saka zvinombofamba sei ndezvekuti mukomana akawana mudzimai anombotanga achibika ari mumba maamai vake nababa vake. Asika amai vake vanosvika pane imwe nguva yekuti vanoti muroora ndaakukubikisa. Kubikisa muroora kumupawo pake pekugara. Chokwadi. Ndizvo handiti? Right. Amai pavanopa muroora pake pekubikira, baba vake vanobva vati iwe waamunhu mukuru wava samusha, naizvozvo ndaakukupa munda wekuti urime. Chokwadi. Ndizvo? Right. Murume apiwa munda wekuti arime ane mudzimai wake. Mudzimai wake mubatsiri wemurume wake kurima munda wavapiwa kuti vagone kurarama. Saka naizvozvo mudzimai anobvumidzwa kuenda kubasa chero bedzi achibetsera murume wake mumunda wavapiwa. Kureva kuti mukadzi ari kushandira murume wake. Zvichireva kuti munhukadzi anotenderwa bedzi kushanda mumunda wemurume wake only. Ndizvozvo chaizvo, ndizvo zvinotarisirwa. Zvekuita maricho zviya zviriko, asi maricho anowanzoitwa nenyope. Kana munhu achinge asiri nyope ane munda wake, anotosheedzawo dzimwe nyope kumaricho kuti dzizorikicha dzichiwana cheuviri. Alright. Ndingabvunzawo mubvunzo wekuti mune hanzvadzi here kana mwanasikana kana anyone wechisikana ari kuenda kuchikoro iko zvino? Tinawo vakawanda chaizvo. Shuviro yenyu ndeyekuti kana achinge adzidza zvidzidzo zvake apasa agodii nemapepa acho? Kana tichiendesa vanasikana kuzvikoro, tiri kuvaendesa kuti vagone kunzwisisa kuti nyika yatigere inombofunctiona sei, uye kana ndichinge ndazova nemurume wangu ndingamubatsirawo sei zvinoratidza kuti ndakadzidza. Alright. Zviya zvekuti atowana degree hamutendere kuti atsvage mabasa? Right. Isu kana tichirodza mwanasikana wedu kumurume wake, ndizvo tiri kumurodza kuti ave mubatsiri mumusha maapinda, kwete kuti iye anoenda kunoita maricho kune mumwe musha, asi musha waapinda uchida vanoshanda imomo. Kwamunoti kubetsera kwakaita sei? Nekuti ini ndinoziva kuti kana takatarisa panyaya iyi, let's say, rega ndikupe good example. Imi baba mune kubasa kwamuri kuenda, mai woitawo kwavo kubasa kwavari kuenda ishandirawo imwe kambani, vouya nemari. Mari yobetsera kungava kubhadhara vana mafees, kungava kutenga zvekudya kana kuita zvimwe zvinhu zvamunokwanisa kuita. Sandiko here kubetsera kwatinenge tichireva? Right. Apa matora muenzaniso wevanhu vari kugara musango. Vanhu vari kugara musango hongu havana munda, nekuti kana uri musango hauna kapekurima, uri munyika yevatorwa. Saka uri muranda munyika ipi iyoyo nekuti hauna munda. Naizvozvo musango vanhu vanorarama nekushava musango, handiti ndizvo? Chokwadi. Saka unoona kuti musango mune vanhu vanovhura makambani. Muno muguta Mune makambani akasiyana siyana, ndeevanhu vakavhura makambani avo. Vane kwavakabva. Vane kwavakabva, kwavanoti kumusha. Vouya musango, vovaka misasa, vovhura makambani, vogadzira mishando, handiti? Saka naizvozvo murume wega wega anobva mumusha wemadzibaba ake achipinda musango kundoshava, ngaavhurewo kambani yake. Kambani yake yaavhura, mudzimai wake basa rake nderekubetsera murume wake mukushanda kambani yavhurwa nemurume wake. Hazvina kunaka kuti munhu wemurume ane mudzimai wake, mudzimai wake wondoshanda imwe kambani yemumwe murume. Kana pakadaro pangaitwa sei? Kuti iwe mudzimai wako anosvika kunoti boss kune mumwe murume, iwe ndiwe boss wemudzimai wako. So poitwa sei? Ndiko kushaisha tsika nemagariro dzevanhu vatema kuri kuitwa ikoko kunokonzeresa kuti vanhu vapedzisire dzimba dzaparara, voita chifambi, voita sei, voita sei, kana kuti mudzimai anopedzisira oti ini ndini ndiri kushanda, ndini ndine mari, saka ndini ndaamurume mumba, ndini ndaakutungamira. Zvii zvingaitwa? Panofanira kuti murume wega wega asina kambani, dzoka kumusha undorima. Kana uchida zvekugara musango, vhura kambani yako, mudzimai wako okubatsira, wotora nyope dzese idzo dzinoda kushandira makambani evamwe dzouya dzokushandira. Mudzimai wako ariye manager, general manager wekambani iyoyo. So mungada kuti kudii kune varume avo vari kuregera madzimai avo achienda kumabasa evamwe? Ndivo vaya vatinoti varume pasina. Varume vanongonzi varume chete kana vamwe varume pasina. Muri kurevei? Pane vamwe varume havakodzere kunzi varume. Rega timbopa muenzaniso. Tine varume vakawanda vane makambani anozikanwa. Ndizvo ka? Ingava doko, ingava hombe, asi ane kambani yake. Ivava varume vane makambani avo vanokodzera kumira panomira varume. Ehe, kana usina kambani tikati varume mirai, iwe haumiri, hausi murume. Asi kana pasina varume vane makambani ava, tikati varume mirai, uriwo wega uripo ndiwo unogona kumira. Asi kana varume chaivo chaivo vasvika, unogara pasi, uri mudzimai. Tinotenda zvikuru. Murume wese asina kambani, mudzimai, mupfekedzei dress, batai mupfekedze dress. Murume wese anofanira kuva nekambani. Kana usingadi kuita kambani, chidzokera kumusha undorima. Mudzimai wako oshanda mugombo rako, oshanda mumunda mako nevana vako. Kwete kuti iwewe wouya kuti kuchidhuna woshandira imwe murume, mudzimai wako woshandira mumwe murume. Ii veduwe. Ko mungada kuti kudii kuhanzvadzi dzedu idzo dziri kuenda kuzvidzidzo zvakasiyana siyana, dziri kuti pada kana ndikazopasa ndichazoita basa iri? Hazvina maturo zvese zviya, hazvina kana maturo, nekuti uchadzidza iwewe woita degree, handiti? Wowanikwa murume wako wobva kuti handidi mudzimai anoenda kubasa, uchaita sei? Hazvina nematuro zvese zviya, kupedzerana nguva kusina nebasa rose. Waroorwa ka, degree unaro, murume wako wobva ati ini handina mudzimai anoenda kubasa, saka uchazoita sei? Hapana zvekuita. Saka murume wese ari kuendesa mwana kuchikoro kuti anoita degree, hazvina nematuro zvese zviya. Mwana wako mwana musikana ngaaende kuchikoro kuti anotora degree rekuvandudzira mabasa epamusha pababa vake. Sekuti kudii? Baba vane orchard yemaorange neorchard yemengo, ndizvo ka? Mwanasikana ngaaende kuchikoro kundodzidzira kuita processing yemango nemaorenji kugadzira madrink achibetsera baba vake, asi riri degree raatora, kureva kuti panguva yaanopedza chikoro achimirira kuwanikwa, ari kumbobetsera baba vake mabasa epamusha. So muchireva kuti kana inini ndiine mombe dzandinadzo, mwana wangu mukomana kana kuti mwana wangu musikana, alright, since tiri kutaura naye vanhukadzi, mwana wangu musikana anofanira kuenda kuchikoro cheuveterinary, wodzidza kurapa mombe dzangu kuti dzisapera, upfumi hurambe huri mumusha mangu. Upfumi ngahurambe huri mumusha maabuda. Chokwadi. Nekuti kwaunobva ndokumusha, ndokune zvese, ndokwaunobva, ndokwauchavigwa. Ehe. Saka mwana mumwe nemumwe ari mumusha ngaatarise matambudziko ari mumusha maaberekwa, ochienda kuchikoro kundodzidza kuti agone kupedza matambudziko iwayo. Somuenzaniso, kana mumusha mawaberekwa muchine dambudziko remvura, musina zvibhorani, mwana wemumusha imomo anofanira kunoita engineering yekudzidzira kuti vangachera sei mvura. Kwete izvozvo bedzi, kana mumusha mawaberekwa kusina marodhi, mwana anofanira kudzidzira kunoita chi civil engineering kuti agone kuzoisa futi zvemarodzi. Kana mumusha mawaberekwa, handiti ka, kune problem yekukukurwa kweminda nemvura, unonoita civil engineering zvakare, inobatsira futi ipapo. Kana mumusha mawaberekwa mune dambudziko rekuti munorima nzimbe asi hadzina anotenga, kumaketi kure, chiendai munodzidzira kugadzira shuga nenzimbe idzodzo, moprocessa shuga yenyu, modya shuga muri pamusha, imwe motengesa. Haikona kudzidzira kuti unoita maneja weimwe kambani asi mumusha mawabuda mune basa rinoda kuitwa. Saka ipapo vana baba nana mai, betseranai muchinje mafungiro. Vana ngavarege kungondodzidza dzidziso dzisina nematuro, asi mwana ngaadzidze dzidziso dzinoenderana nekwaabva. Aiwa, kufara kunzwa mashoko ane udzamu, mashoko ane dzidziso. Mhuri yeZimbabwe, izvi ndo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Tinovimba kune wose anga akateerera nhasi uno adzidza kune zvanga asingazive. Tofara kusangana muchirongwa chinotevera.